Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai patapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: nganzi makadi zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Kana mava kupostawo nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Inini mukoma ndine confession yangu. So zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti amai vangu vasati vashaika, it was like ivo amai vainge vava kutoziva kutoti pane dzimwe mhiko idzo dzavainge vachida kusiya vaita pandiri, kana kuti pane mishonga yavainge vachizama kuti vange vachindisiyira. So mishonga iyi mukoma ivo amai vakazoti vashaika, takabva tazova vanhu vekuti takakura tichingochengetwa. Dzimwe nguva tainge tichimbochengetwa nehama dzaamai, dzimwe nguva taimbochengetwa nehama dzababa. Saka taizoti paya sevana patinenge taita mistakes, then munhu uya anenge achitichengeta panguva iyoyo mukunoti tuka paya mwaizonzwa pava kupinda nyaya dzekuti baba vedu hanzi vainge vaine zvikwambo zvavo, zvekare vainge vaine divisi. Ivo baba takangokura tichingonzwa kuti vainge vari murimi mukuru, asi inini zvangu sekotwe handina kana kumbokwanisa ndagara ndavaona ivo baba. So baba vangu ndinongovazivirawo pamapictures. So ivo vabereki vedu vakazoti vashaika mukoma, takabva tazongosara tiri nherera tichitambudzika. Ada aingotitora obva azongotishandisa, mushure mekunge atishandisa obva azongonotidhampa somewhere. Ndoupenyu hwatakangokura tichingorarama ihwohwo mukoma. Then zvakazoitika ndezvekuti inini ndakati ndava grade 6, I still remember that story. Zvinhu izvozvo mukoma hazvikwanise kuti zvinge zvichibuda mubrain mangu, because ndinongoti kana ndikatanga kufunga about my life ndobva ndatanga kuti saka amai zvezve zvavakandiita vainge vachimbozviitirei. Saka zvakaitika ndezvekuti pane imwe nguva yekuti amai vangu vakamborwara. Mushure mekunge varwara, then vakabva vazomboshaika vasingazivikanwi kuti ivo amai vainge varipi, ndokubva vazongodzoka. But pavakadzoka amai vainge vava kuita like munhu ainge achipenga, so ndokubva vazopora paya amai. Then pane humwe usiku pavakazongonditi ndiri kukumbirawo kuti unge uchindiperekedza, but handichanyasokurangarira kuti ivo amai vainge vakati vaida kuti ndinge ndichivaperekedza kupi. Takazoti tava kufamba mukoma, ndokubva ndaona kuti saka takati tichifamba kudaro huri usiku, ndokubva ndazoona kuti amai vainge vachienda neni uko kune makuva emumusha. Ndokubva tazoenda kuya mukoma. Apa ndainge ndichitya. Takazoti tasvika kumakuva kuya, ivo amai vakabva vazoti kwandiri, ndiri kuda kuti unge uchibvisa nhumbi dzako. Mukoma ndakamboramba, but amai vakabva vazotanga kundirova, ende vachindirova kudaro ivo amai vainge vachiita sekunge vainge vatosvikirwa nekutya kurohwa. Ndakabva ndazokurura nhumbi dzangu dziya, ndokubva vazonditi ndinge ndichienda kunorara pamusoro peguva rababa. Ndakazoti ndarara pamusoro peguva rababa mukoma, ndo pandakabva ndazoona umwe murume, kusazoziva kuti murume uyu akabva nekupi. Murume iyeye akangouya ndokubva azondibata akaita zvekunditsimbirira. Ndakarara pamusoro peguva rababa, ndokubva azorara neni mukoma. Zvinhu zvekuti zvainge zvichirwadza sezvo inini ndainge ndichiri mwana mudiki. Murume uya akazoti apedza kurara neni akazoita zvekundisundudzira pasaidi, ndokubva ndazodonhera kusaidi kweguva rababa, ndokubva azotanga kunokora ivhu. I think kuti ainge achitora ropa rangu, sezvo panguva yacho ndainge ndichitoriwo musikana ainge achiri akazara. Saka akazoti andisundidzira, ndikabva ndazonowira pasaidi peguva rababa ndichichema. Murume uya ndakabva ndazoona kuti akabva azotanga kunokora ivhu achiritora apo pacho patainge takarara, mushure mekunge apedza kundibata chibharo. Akati anokora ivhu riya mukoma, ndokubva angotaura naamai vangu. Vakataura vachiita sekunge vainge vachinetsana, like pakati pavo painge paine kakusanzwisisana. Kudzamara amai vangu nemurume uya vazotorana.
ndo pandakabva ndaona amai vangu vachikurura nhumbi dzavo. Murume uya akabva azokururawo nhumbi dzake ndokubva vazotanga kuita bonde. Vakati vaita bonde kudaro, akabva azonokora ivhu repanzvimbo ipapo pavainge vaitira bonde. Then amai ndokubva vazodzoka paya pandainge ndiri. Murume uya akabva azongofamba achimhanya achipinda musango, ndisingazivi kuti akazoenda kupi. Amai vakazoti vadzoka paya pandainge ndiri ndichichema nekuda kwekuti ndainge ndichirwadziwa, ndokubva vazondipopotera vakati nyarara. Nekutya kurohwa mukoma ndakabva ndazonyarara, asi nawo nekukura ndakabva ndazoona kuti murume uya I think kuti ivhu riya raakanokora, I think kuti akanokora ivhu rainge rakazangana neropa panguva yacho iyoyo paakandibata chibharo, because ndakabva ndazotanga kubleedha. Zvadaro mukoma, amai vakabva vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoudza kana ani zvake. Amai vakabva vazoti kwandiri, kana ukangogara waudza munhu chete kuti ndo zvaitika ndinokuuraya wazvinzwa. Ndikabva ndangonyarara paya, because amai vangu vairova, and each and every time ndaingoti kana ndikati farei, amai vaibva vandidhonza vobva vati uri kufarisa kana ukangoudza munhu zvakaitika tiri kumakuva ndinokuuraya wazvinzwa here. Saka amai vangu vakazosvika pakufa ndisina kana ani wandainge ndamboudza. Amai vakazoti vashayika, then pamusha pedu isusu hama dzaamai dzakaramba kuti zvinhu zvaamai zvinge zvichizogovewa, because idzo hama dzaamai dzainge dzichirakidza kuti hakuna kana ani zvake ainge achimboda zvose izvo zvainge zvasiyiwa naamai vangu, even though amai vangu vainge vari munhu ainge asina zvake chaainge ainacho. But handiti kana hama yenyu kana yashayika munozogovawo zvishoma izvozvo zvaanenge ainazvo. Ende zvandinongonzwawo kuti kana munhu akashayika, iwewe kana ukapiwa chaunenge wapiwa haufaniri kuti unge uchizochiramba. Asi pahama dzose dzaamai vangu pane vamwe amai nini ndo vega vakangotora rimwe drezi raamai, but the rest of the things mukoma takazongosara tozongozvishandisa, zvimwewo zvikazongobiwa. Ndo zvatakangonzwawo kuti ndo zvainge zvakaitikawo mushure mekunge baba varwidzana neumwe munhu wavakarwisana naye variko kumunda ikoko. Munhu uya ndokubva azovarova akabva azovakuvadza, vakabva vazoshayika. Hanzi hama dzababa zvekare dzakaramba kuti dzinge dzichizogova zvinhu zvababa. Saka takangokurawo tichingoonawo hembe dzababa dzirimo mumba. Nanhasi uno mukoma hembe dzainge dziri dzababa dziriko kumba ikoko. Ende sevana hatitombozivi kuti zvinhu izvi zvinofanira kuti zvinge zvichizoitwa sei. Up to today mukoma tiri vanhu vekuti tinongotambudzika. Pamba pedu hapana kana chipfuwo chekuti kana mukachitenga chinokwanisawo kuzorarama. It's either chinongotsakatika kana kuti chinozongorwara chobva changofa. Kana dziri sehuku mukoma, tinoita sekunge tinongotengeserwa huku dzekuti hadzikwanisi kukandira mazai. Pane rimwe jongwe iro rakambotengwa nehanzvadzi yangu, ndo rega randakaonawo rakakwanisa kukandira zai. That is the same thing mukoma zvinongaitika pandiri. Munoziva semunhukadzi unosvika pakuzvisacrifice, pakuzviudza kuti kunyange ndikazomitiswa nemurume wemunhu right now zvaizvezvi handisisina kana basa nazvo, chandava kungoda mwana. But mukoma, even though ndakambopinda mumarelationships ekuti ndega ndainyatsokuona kuti murume uyu wandapinda naye murelationship haana kana basa neni, munhu achitokuudza kuti handikwanise kuti ndinge ndichizosiya mhuri yangu because of you. Saka zvako izvi zvauri kutaura zvekuti uri kuda kuti tinge tichiita mwana, do not think kuti kana tikaita mwana zvichazokupa kuti iwewe unge uchizova mukadzi wangu. But out of desperation, mashoko ose iwawo aunenge uchiudzwa nemunhu iyeye waunenge uchidanana naye, unenge uchingozviudza kuti hazvina kana basa. Asi still mukoma chabuda hapana. Right now ndiri mukadzi ane makore 33 ekuberekwa, mwana hapana. List revarume vandakarara navo mukoma rakakurisa, but still handisati ndambokwanisawo kubatira pamuviri. I don't know kuti ndiri ngomwa here kana kuti imhiko idzo dzakasiya dzaitwa pandiri naamai vangu. Zvinorwadza mukoma kuti mwana hauna apa, uri murombo wekupedzisira. Kana ukabatawo kamari kuti kamari ikako kange kachishanda, mari iyoyo haina
kana zvainombokushandira. Mukoma, iwo ndo nyaya yangu iyi. Nyaya dzacho dzakawandisisa mukoma, asi chandakangoona ndechekuti kubva ipapo pandakabatwa chibharo ndakazongova munhu wekuti ndaizoti kwose kwandinenge ndachengetwa pamba ipapo, kana kuri kunzi panenge paine mukomana wemombe, kuguma kwazvo mukoma ndaizotongobatwa chibharo. Ndo upenyu hwangu ihwohwo hwandakararama. Kana dziri nhau dzekubatwa chibharo mukoma, handitombodi kutaura nezvadzo because dzinotanga kuvhura mamwe maronda mumwoyo mangu, maronda ekuti handikwanise kuzomavhara because dzimwe nyaya dzacho dzakaitika kwandiri dzinondirwadza mukoma. Please post for me. Ndakangonzwawo muchingotiwo kana ukakonfesawo at least unokwanisawo kuzobvisa mutoro unenge uri mumwoyo mako. Ameno kuti zvandakonfesa ndichakwanisawo kuraramawo upenyu hunenge husina mastresses mukati here. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi amai vangu vakanditora, mushure mekunge vanditora vakabva vazoenda neni kumakuva, then umwe murume ndokubva azouya akabva azondibata chibharo. Zvakangooma hazvo vedu we. How do you recover from that? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma nachi, ininiwo ndine confession yangu, but unlike other people vanouyawo vachizokonfesa dzimwewo nyaya dzavanenge vakaita dzekunoromba and what not, inini my confession is very different mukoma. So zvakaitika kwandiri ndezvekuti pane imwe nguva iyo yandakambotorawo ambuya vangu ndikati vaifanira kuti vange vachizombouyawo kuzogara kuno. Zvino zvakazoitika ndezvekuti ivo vakabva vazokasika kusimuka. Apa on that day ravakazosimuka ndakabva ndazomukawo ndichinzwa imwe nyongo. Ndainge ndakabatwa nenyongo yekuti ndaiti ndichifamba mukoma ndainzwa dzungu ndisingatomboone kwandainge ndichienda. Zvino ndakazoti ndasvika kubasa, then vamwewo varume vandinoshanda navo vakabva vazondiudza kuti nyongo mushonga wayo ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga chimwe chimushonga so chinovava kuita kunge stameta chinonzi chimr alba. Takabva tazoenda paya ndokubva tazonotenga chimushonga chacho chiya chinonzi mr alba. Zvino kuti ndinge ndichikasika kupora mukoma, umwe murume akabva azondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoita overdose. Ndakabva ndazoita overdose paya, asi ndakati ndanwa almost half yechibhodhoro chiya, kunyange zvacho chainge chichivava. Ndakabva ndatoona kutoti awa ainge atova ma1 because ndakanzwa mudumbu mangu muchiita kudairira. Muswere wese wezuva varume vandinoshanda navo vainge vachiti but manwiro awaita mushonga uyu ne overdose yawaita wanga uchifanira kuti utange kutochaya izvezvi. Saka munhu wose ainge achingoshamisika kuti why ndainge ndisiri kuchaya but mudumbu mangu mainge muchingorira, but nyongo iya yainge yakandibata ndainge ndava kutonzwa kuti ndainge ndava bo. Uko ambuya vainge vatori mubhazi vachitouya kuno kuJoni. On the next day mukoma ndiri kubasa ndakabva ndatonzwa kutoti ambuya vainge vasvika, madhamu ndokubva vatoenda vakabva vanogamuchira muchembere paya. Ndakazoti ndava kubasa, ndakati ndiri kubasa kuya mukoma, it was somewhere around kuma4 ikoko. Tainge tatova padhuze nekunochaisa mudumbu. Mukoma ukabva wati unonyepa. Munoziva ndakangoenda kutoilet because ndakanzwa kuti zvikuda kuitika panapa ndokuda kuburitsa mweya, but ndakaona kuti kana ndikaburitsa mweya ndiri pachaunga ndinokwanisa kubva ndatongozviitira. Ndikabva ndati kana uchinzwa mudumbu usazozvitemba kuti unokwanisa kungosimudzira 1 then over waburitsa mweya zvishomanana. It is far much better kuti unge uchienda kunoburitsa mhepo wakagara pachemba. Ndakabva ndamhanya kutoilet ndokubva ndagara paya. Mukoma ndakangoti ndichingonoburitsa mhepo kudai zvikabva zvati hodyo zvichiita kutevera. Ndakaita kuzadza chemba yose mukoma. Kubva ipapo mudumbu wainge uchiita kurwadza. Apa ndainge ndava kugaya manje kuti kumasaidi kwacho kwatinogara kumasebhabho hakuna kana chisango chekuti
unokwanisawo kuzoti kana wanzwa mudumbu paya obva wangomhanya muchisango. Apa ndichitanga kugaya kuti muchembere vainge vatori kokumba. Apa tainge tingori ne1 toilet because tine bedroom, then we have another room, then toilet ndo yakangobatana negarage. Saka kuti unge uchienda kutoilet unotobuda mubedroom obva wati mudining obva wazoenda mutoilet. Zvino mukoma ndakabva ndatanga kugaya kuti apa mudumbu wainge uchiita kundisuka. Instead yekuti ndinge ndichiburukira pandinogara ndichingoburukira, then ndobva ndatongoti fambei ndobva ndasvika kumba ndakabva ndatoona kutoti hazviiti. Ndirimo mukombi imomo mukoma ndainge ndichitongofamba ndakasunga valve because ndaitonzwa kutoti kungoreleasa valve chete zvinhu hazvaizombomira zvakanaka. Ndakabva ndaburuka paya ndokubva ndamhanya mall. Unfortunately on that day ndakabva ndatosvika mall yavharwa because plani yangu yainge iri yekumbotanga ndaenda kutoilet. Ndakatenderera mukoma ndichatenderera. Apa kumasebhabhuka kunenge kusina kana chitondo kana anything. Ndakazofamba mukoma ndokubva ndazoenda kune chimwe chipaki. Ndokwa ndakabva ndazomboenda ikoko ndikabva ndazonosunungura valve. But zvinongoita mudumbu une manyemwe. Ndakati ndichingonosvika pagedhi so ndikabva ndanzwa kuti zvinhu zviya zvainge zvava kuda kuuya again. Mukoma ndakatambudzika apa kunyara manje kuti shuwa muchembere wondiona nichibuda mumba nichienda mutoilet. Apa mudumbuka munenge muchiita sound paya paunenge uchiburitsa zvekuti munhu anotonzwa kutoti munhu uyu akarohwa nemudumbu. Ndakazongoshinga mukoma ndokubva ndangotenderera mugaraji ndichiita sekunge pane dzimwe metsi dzangu dzandainge ndichiita mugaraji imomo. Ndokubva ndazongopinda mutoilet. Ndakazoti ndava mutoilet imomo mukoma, plani yandakazoita ndeyekuti ndakati ndakagara pachemba ipapo ndokubva ndabata magadziko ari maviri ndikabva ndaita zvekumavhura, asi still mukoma saundi yacho yakazobuda ipapo ndakanyara mukoma. Ndakati ndichinobuda mutoilet muya ndokubva mudzimai wangu abudawo mudining akabva ati chii changa chichiitika mutoilet. Ndopa ndakabva ndazoudza vadzimai kuti ndiri kurwara. Ndokubva ndazovaudza kuti chiauba chiya chandainge ndakauya nacho the previous night ndainge ndakaita overdose. Saka mudumbu wandainge ndichinzwa wainge usingambojaiririki. Mukoma ndakanyara. Kunyange zvavo muchembere vakazongozamawo kungondishingisa vachingondiudzawo mishonga yenyungu, but ndaingoti pose pandinenge ndava kunzwa mudumbu paya pandinenge ndava kusimuka. Ivo muchembere vaibva vazotoita kuti situation yacho inge ichizoita worse because vaibva vati very sorry, usanyara mwanangu, aiwa enda zvako kutoilet usanyara, ndiri amai vako. Mukoma nyadzi idzodzo mukoma. Nanhasi mukoma ndinogara ndichingonyara. Pose pandinovaona ndinobva ndatanga kufunga mashoko iwawo avakataura kuti usanyara zvako mwanangu, ndiri amai vako, enda zvako kutoilet unozvibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi yangu confession yakasiyana nemamwe maconfession anotaurwa nevamwe. Kana uinewo confession yako yauinayo, aiwa feel free to come to my inbox. Kana uinewo zvimwe zvinhu zvakaitika pauri, zvinhu zvekuti kana ukazvifunga unonzwa kuzvinyarira. So I think kuti pane vamwe vakambouya kuinbox kwangu vakabva vati mukoma please itaiwo muchiverenga maconfessions mamwe maconfessions asingatyisi. Saka if you have that confession aiwa feel free to come to my inbox. Zvakangoma hazvo vedu we.